nyimi Jehova ramakasimudza kubva muguruva ndirirambire nyimi Jehova ramakanyurura kubva mumataka ndirirambire nyimi Jehova ramakanyurura kubva mumatope rambire nyimi Jehova ramakasimudza kubva muguruva nyimi Jehova ramakasimudza kubva ruva andigonekana kutenda andigonekana kutenda kana kutenda. Iza maida zi gift kalonga aiwa makanyanya dhangi nekomenda nekuisa like aiwa muite tiripo panight shift tomboita chimwe chicollection chakapenga chigospero nemukomana anonzi majenzi chito beka futane anonzi majenzi chito simudza kubva muguruva ranyimi Jehova ramakasimura kubva mumatope rambire nyimi Jehova ramakanyurura kubva mumatope ndirarambire nyimi Jehova ramakasimudza kubva muguruva ndirarambire nyimi Jehova ramakasimudza kubva muguruva andigonekana kutenda andigonekana kutenda kutenda Jesu ande apo wadi chimotorai kuisa chibase chakanyatso simba simba. Alright. Nyimi Jehova simudza kubva muguruva nyimi Jehova ramakanyurura kubva mumataka rambire nyimi Jehova ramakanyurura kubva mumatope nyimi Jehova ramakasimudza kubva muguruva ndirarambire nyimi Jehova ramakasimudza kubva muguruva andigonekana kutenda andigonekana kutenda kuna kutenda Isaiah guys tiri busy kushanda chunochi tiripo panight ava ndevamajenzi vamajenzi apa tazoenda live pa YouTube. Saka vakomana vese vari kuona tokumbirawo muise malikes mukomenda musubscribe maiziva because tine mahora tine mahora mabhama manyama isi munongodzonya subscribe button muisa chiya chachibhero chinozi chocho tokupai zvinyowani chimbonzwai zvotani taita pamanje because
Mahora guys, mawambi murambi. Power! Glory unto Jesus.